Yeah, the voice, Kadoma. Welcome to the Spanner Podcast Show, the biggest podcast in Kadoma, the voice of people. Mushonga we stress. Follow to our podcast. Nepe nyuro yevanu. Wagwan people, Wagwan family. Sita ndi Mr. Spanner out ya Kadoma Massive. Chirongwa chichinzi Kadoma Dancehall Killers. Nasi ndina producer muhombe mu Zimbabwe anonzi DJ Levels achitaura matangiro akaita kwa akabva kusvika paari nasi. Vamwe tinenge tichingovaziva vane mbiri, tisingambozive kuti anonzani chaizvo zita rake rekuberekwa ndiani, zvekuti ukazobvunzwa kuti anonzi DJ Levels ndiani unogona kushayiwa kuti ndiani. Saka nhasi ndine video rake achitaura ega kuti anonzani, akaberekerwa kupi, akakurira kupi, uye zvemangoma akazvitanga rini. Handidi kukupedzerai nguva, hangatipindei muvidhio. Ndiri kuberekwa ndinzitafadzwa Katsimwe. Azvarirwa kwaMuriwo aizi. Then ndakagara Chitumbiza. Then later on moved to Mbare. Kure ndakafungwa namba Joyce Stark. Moved ndakazonda kuchikoro kwandakazondzidza secondary yangu ndapedzisira kuSudbury. Ukumedzera ndio boarding school kwa Spencer Panda. Yeah. Then soon after that ndazokwenda nechikoro. Soon after that my O-levels ndakatanga kuita zvingizi. Ava ndo DJ Levels vanga vachitaura producer muhombe muZimbabwe anoverengwa pa top 5 yema producer emuZimbabwe. Kana kari kekutanga kusvika pano chibva ngosubscribe, kulike, commenta nekushare. Zim Dancehall to the world, Kadoma Dancehall Killers. With that, we are out.